PD gori waenda muri yeZimbabwe tasangana zvekare musi wa 15 November ndichiti hazvina kumira zvakanaka hazvitomborina nyaya yandinayo panapa nhasi I know kuti iri kuvhundutsa ende iri chinakidza at the same time. So zvakasangana kudai so kana uchiziva kuti iwewe unoti pasi neZANU-PF uchaida ukakura nayo tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yachoibhoigani because zvinhu zviri panapa vanhu vacho vatanga kubvundurana kupandukirana vega pachavo iko hakuna kana amboabata ndosaka urunzwa pari kufamba iko zvine zvinyaya yekuti ma-liberation movements aya ari kufa a natural death ega ndosaka uchiona kuti kune dzimwe nyika vakungojikiwa so ukunzwa kuti yakati yajikiwa yakati yarambirirapo Mozambique iri kurambirirapo but dzimwe nyika dziri kutoita ma-election ari fair kujikiwa kwega South Africa yakatozonyarwa nyaya yekuti kune machembera yajera kuti zotora magrant ndo vakatozita kuti ANC itozongorambawo iripo but otherwise yakajikiwa futi. Ndo the current situation iri kuitika right now musadhaki macho if not in Africa ndo zvinhu zvatongopo paground. Saka nhasi tiri kusangana nenyaya panapa iripo iri kunzi Mnangagwa Resigns ndo nyaya yandiri kusangana nayo iri kunzi ZANU-PF is 2027 holding elections for a candidate who would be a successor to Mnangagwa, automatically shifting power toward Vice President Constantino Chiwenga. Sources within the party confirmed that Mnangagwa will conclude his leadership in 2028 as Chiwenga allies successfully blocked the ED 2030 slogan that symbolized support for an extended Mnangagwa rule. The move to squash the ED 2030 slogan unfolded during a heated Harare provincial coordinating meeting on Sunday, where Chiwenga's allies aggressively challenged the party's stance on Mnangagwa's long-term vision. Saka zvenyu zvana vision 2030 ameno zvamunenge muchikodzana hakusina. I'm very sorry for you. Ndo nyaya iripo iri kubudiswa panapa nebepa iri kuti hakusina zvese izvozvo. Saka kureva kuti pidigoro wavhaya because mukatarisa process iyo maitikire inoitika this way. Tarisa kwa America Biden ndiye achiri kupedzisa ndidi but pakatoenda kunoita ma-campaigns avo vakatonopinda kunoita election asiri yanga ari muresi anga akaisa Kamala ndobva anojikwa arimo but uyu ndiye achiri kupedzisa teme yake because munhu anopedzisa teme yake yaanenge akapuwa but teme yacho futi inotadza kupedzisika futi like zvamakazoita kuna Mugabe handiri mukuzviona. Wotarisa futi zvakaitika nyika dzakangowanda unonzwa kuti ningi ndiye aripo ndiye achiri kupedzisa kuMozambique they did the same vakazopinza chapo but uyu ndiye anga ari kupedzisa yake teme yake yanga iri papo ndo pavazongodyiwa vese vakadaro iye paazongoti aiwa uyu ndiye awina ndobva angopinda ranga ratongo skillful but ndo zvinhu zvinenge zvatongopo paground. Saka kuno kumanje yato imwe nyaya iripo but akuratidza iyi sign one proof inonyatsoratidza kuti these guys havachadiwa nevanhu because kuside kwavo ikoko havachadiwa futi but vanhu manje maZimbabweans havachavade futi ndo yandoda kunyatsokuratidzai panapa. If you go on X unotarisa pane tweet yaakapedzisira kuisa ari kuCOP 29 uko achiti speaking before COP 29 I reaffirm that Zimbabwe remains unwavering in its commitment to combating climate change. Our shift to renewable energy is non-negotiable. We must unite in aligning our climate actions to build a more just, peaceful and inclusive global order. Zvandakazoona ipapo ndakaoneswa mashura nemaZimbabweans sign yekuratidza kuti saka zvezvichingora kuti kunze kusapota hapana. That's why makazonda paipa anga ari kuchina akati inini ndiye rangu rekuresigna ndikutoriziva kuti hamuzokati ndo pandikunoziya basa. Ndosaka makaona kwanga kwakuitika functionalism dzese noise dzese dzakuitika dzese takakudza kuti they can't be smoke without fire. Pana vanhu vanenge vachinatsoziva vanenge kutotanga kutese kutokanda manhamba o makadhi pamupaka kuti vatange kupinda mudariro
ndo nyaya yanga yapo. So panapa akabatanga kupindura akanzi we don't have electricity and you want to talk about a shift to renewable energy. There is no energy to talk about. You are living in a bubble and totally obvious of the struggle of the ordinary Zimbabwean. You have failed. We are tired of blackouts. We can't even call it load shedding. Murikuona zvanga zvakutodzwa nevanhu manapa. But iye munhu ari busy kutaura kuti aiwa kunonge chichi climate change what energy what zvikanzi no, ipapo pamuda totaura zvekutoti chichi ipapo kunonge zvakatodhakwa. Hakuna muhlakazi, hakuna magetsi, ndo nyaya yanga ari kuoneswa nevanhu. Ndikuonawo mumwe ari kuti tichiri kumashure zvedu 1000 years chaizvo, no evidence of energy production in Zimbabwe and you talk about renewable energy. But panguva yemaelections vaibuda vachita kuti time unodza chamisa kuti adzokera anopuwa school fees yake because arikutaura zvekuti achada kuzoisa power stations mamwe ari nani. Isusu takatoisa raari kuda kutorota iroro takatoisa tori more than iroro pane raari kutotaura. Saka muudze kuti I was like okay, maybe problem yapera. Hapasisina problem iyo zvapera because inyaya yakabvira kudhara kati ngarambe muchingonzi muri kungokambira ne1 nyaya ka hazvina musoro kamuramba muchingonzi mukuru wakampeni ne1 nyaya, one issue every time. Zvinoreva kuti panenge oneka usimbe pakuvaka nyika. Umwe ari kuti right, Makorokos and Chinese are destroying the environment under which the world knows that. Uona imwe nyaya iri kupisa iyo nyaya yemakorokos yemachina yanetsa iyo vari kungonza meni hombe dzavari kungovhura ikoko. Saka pakadaro ari unoti inini kuti ndigare ndichiripo apa kana ndinzi ndoda kuzoramba ndichidzoka ndichi 20 ndizomana pape pachake anga kuti apa kupisa usanyanyoziva kuti ndokona kurambirireni ndichita takutokuya 20 bazonoti unozobva uchisororozwa kana kuti ndozobva mabvire aya kwana mugabe because yanyoziva kuti vanhu vamuguta wambogutwa nevanhu kuti vanoti kuti aiwa atabo. Ndo nyaya yesituation itoripo panapa. Umwe ari kuti we need regulation to protect the environment. We are far behind. People are destroying the environment for survival today while destroying future lives. You see, enda muharare zvesu harare chacho, go to Harare South. Zvekuti kudestroy environment zvazvimbori zviruka vari kungochera vachidzika bazoza aiwa vanhu kuti vararame kafuti tigashake tongorwa zvidhina utorova utopedza havasisina kana churu. Iri kuzongosara yangu ayo mana uzvitarisa kuti enge Harare reyo. It's happening in Harare South. Hakusi kumakorokoza kugoridhe chito zviriko kwese zviri kuitika, but environment ine ichitoita sei ena unotarisa side room kwavanenge vachitanzi tikuchera majecha unonzwa tsitsiwe kuti wakumanaka. Saka mutaura kuti panapa atoo makomba kaya atopa nzvimbo yaina imwe zveichada kushandiswa here nzvimbo iyi wobho zvinokwanisa kushandiswa nzvimbo land iri kutongotampisika yakadaro ichitongonzi apa pakufamba kwangu wachazoona ipapo achazotanga kuda kuuya mumwe munhu ati mana ngatiishandise land ndiye munhu achanyatsochiona iye unotanga watenga mastand acho kawiri ndo nyaya inenge yatopo. Ndikuonawo mumwe ari kuti this is what's happening in Zimbabwe while you are miles away. There is just reciting poems. Charity begins at home baba. Ngatangeni zvingatangire padeni kuti ungotanga ngotaura muri kure vanhu vachamudi. Our government priorities buy cars over investing in renewable energy. Corruption sank the Gwanda solar project before it even started, and those responsible still walk free. Meanwhile, deforestation and rampant as usual. Communicate lack alternative energy sources failed ed hakumana saka mudharo gatongoti zvake dakutokuenda pidi gore vaya. Mr. President, with all due respect, as a country should be told what to do with our coal by the same countries that build their economic using coal. We're ready to nuclear. Let's build our country using coal. Kana tabo, we move on to the next. Some policies by West fucked up your way. Our ministers are not properly qualified to fix any problems that we are facing as a nation. We cannot tackle the environment challenges after the whole cabinet failed to fix the current issues. Fix the small issues first, then go to big problems. Ndo imwe nyaya iripo. Ma ministers acho angoezita kuri kuZimbabwe
unotonzi mune maminister but chi chavari kuita chavari kuti havasi kukwanisa, they can't fix my problems. Minister of energy, minister of chichi, zvingori zvemazita, hapana ari kurigona basa racho. Saka nyika yacho iri kunzi kuenda nekupi? Pakashayikwa, pakalistwa maministries nezuro apo zvikanzi tiudzei one ministry yamuri kuti iri kuitawo zviri nani. Pakashaya one yakabudawo ichinzi iri kurekomendwa kuti iri kuitawo zvinenge zviri better zvine musoro. Dzizhinji dzacho dzingori yowe ha chinyazvo. Saka pakadaro abva unoti pachagarike, rega ndipeke mabhegi ndiende in advance. Amen. Kana makuzodzwawo dzimwe nyaya dzekuzonzi tichada kuzodai so rinenge rato skillful rekuda kuzotangidza, but for now ndo nyaya iri kunzi irimo mudariro yandangoya nayo ndakakubatira. Handisi kuziva kuti mimi muri kuionawo sei. Tell me what you think in the comment section.